Revelation chapter number 12, from verse number 2, I will read. Then being with child, she cried out in labor and in pain to give birth. And another sign appeared in heaven. Behold, a great fiery red dragon, having 7 heads and 10 horns, and 7 diamonds on his head. His tail drew a third of the stars of heaven and threw them to the earth. And the dragon stood before the woman. I want you to take note of that. And the dragon stood before the woman who was ready to give birth, to devour a child as soon as it was born. Want to repeat it again? And look at the woman I would want to kuna mata. Da ndakatuma nedenga ndekusumudza mai pa prayer. Nguva yekurara hapana. Ndapa ndiri kuverenga apa panofanira kukurovesa hana. Nguva yechitandara hapana. Nguva yeziwa hapana. Ndapa ndiri kuverenga apa panokurovesa hana. Bhaibheri rangu riri kuti, and the dragon stood before the woman who was ready to give birth, to devour a child as soon as it was born. Vari vakomborere kuverengwa kwesoko. Ndauya nemusoro weshoko wandati. Unonyepa Satani, wangu ndinomubata. Inonyepa mweya madzinza. Mishato wangu ndinoubata. Milioni yangu ndinoibata. Munonyepa imi mweya yedzinza. Yangu motokari inodrivwa. Pane mudzimai wandiri kuda kusumudza. Tisati tarara naho padzina ndima. Timbopinda prayer topusha. Kubva January achitanga. Mune vision yavakanyora imama. Mune chamakashuvira kuda kuita gore rino. Kwaire kubata kwemimba ikoko. Usuwa makafunga kuti munoda kuita mota. Kwaitova kubata kwemimba ikoko. Musuwa makafunga kuti munoda kutenga business. Kwaitova kubata kwemimba ikoko. Mai wazva. Pane mudzimai wandiri kuda kupinda naye muprayer izvezvi. Pane mudzimai wandiri kunzwa kuti ari kufanira kusimata izvezvi. Ribosha ndararara bohaya. Mandara boshita mauta. Reba babeketera bohaya. Mandara boshika mauta. Dokufunga muna January. Dokupinda muna February. Dokupinda muna March. Mimba yakanga yatobata. Asita ndinotendera mwa. Mimba ya munhu. Yakanzi ndeye 9 months. Iwa usidzo. Uri munhu iwe. Mimba yako inozvarwa. Kana 9 months dzakwana. Zvinotama mwedzi wechi9. Vana baba nana amai. Handitendera gore kupera. Vana baba nana amai. Handitendera kusvika December. Mimba yandakatakura isati yazvarwa. Imba yandiri kuda isati yavakwa. Stendi yandinayo isati yavakwa. Mota yandiri kuda isati yatengwa. Handitendera December kusvika. Vana vasati vaona mascholarship. Ndinoana amai here. Vari kuti gore ropera here. Ndinoana amai here. Vari kuti yangu mimba yava overdue. 9 months dzakakwana. Ndinoana baba here. Vaya vasvika mauterere moha. Murena mauterere moshita. Marete terere mochikia moha. Ribaka terere moshita. Ndinoana amai vandiri kuda kusumudza. Pataverenga pana Revelation chapter 12. Kubva pa verse 2. Pari kutaurwa nemukadzi akanga ari mulepa. Bhaibheri chiti achiridza mhere achigomera nekugomera kukuru. Bhaibheri rinoti she was in a serious pain. Mwana akanga akuda kubuda. But pandityisa pandazoverenga pazasi. Panoti pakaita chikara chakauya pasaiti. Chakanga chakarindira kuti mwana azvarwe. Icho chigomeza. Pane chikara chakarindira kuti kana azvarwa icho chomedza. Ndopa declare semuprofita ndikati unonyepa Satani. Unonyepa Satani. Wangu ndinomubata. Kunyange akagarira pasaidi.
nenharo chikara chekwanyamuziwa chakagarira pasaidi mota ndinoitenga chikara chekwasokomureu chakagarira pasaidi matwinzi angu ndinobata ndiri kudanamai vari kuda kupinda muprayer vanoti to hell with you devil, enough is enough. Ndichigomera iwe uri pasaidi asi wangu ndinobata ndichigomera mweya yezvikara iripo mweya yengozi iripo mweya yevakaromba iripo mweya yevanoshereketa iripo bota yangu ndinoibata ndo madzimai andiri kuda vandichapinda navo mugomo hatisienda kunotamba bhaibheri rinoti achigomera nekugomera kukura pasaidi pake there was a dragon waiting to devour that child paanozvarwa the devil is a liar. Handitakure neimasi yekuti mwana anomedzwa achibuda handitakure neimasi yekuti muchato wako unomedzwa wasvika handitakure neimasi yekuti motokari yako inomedzwa yapo. The devil is a liar. Pane vari kufanira kunzi makorokota mwedzi uno waSeptember vane dzimba dzavo mwedzi uno waSeptember vane makadzi emuchato mwedzi uno waSeptember vane koninga yakunetsa muZimbabwe mwedzi uno waSeptember pane vari kufanira kunzi makorokoto mwana abatika. The devil is a liar. I feel like praying. I feel like praying. Pane vari kuda kuchata vakadongorerwa nemweya yerudzi nemweya yengozi pane vari kuda mari vakadongorerwa nemweya yesatanism. The devil is a liar. Whether uripo whether usipo, devil hear me wangu ndinomubata. Devil hear me wangu anozvarwa wangu ndinomubata. Handikude mulepa ndisina mwana handikude mulepa kunonzi nematambudziko handikude mulepa kunonzi nezoyi. You are a liar devil. I'm here to declare wangu ndinomubata. You hear me God. You hear me devil. You hear me Lucifer. You hear me Satan. Wangu ndinomubata.
muravishe